shamwari dzedu titambire iwo motiregerera pane zvizhinji kwazvo zvingatikonzera dzokera kuye kwatakabva titsvake mabasa nedzidzo yatakadzidza muche tose yakambani ingatitora isu dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa Yakajanuka tadzidza mabasa ewakwebezilo namabasa musatibanane wotokotadziranuka tadzidza mabasa ewakwebezilo namabasa musatibanane wotokotadziranuka. Kukuchingamidza kwatikuita pano paZoom News TV zita ndinonzi Elizabeth Nyaguta kutendai netsigiro samuri kutipa tona muri subscribe muri like muchiramba muchikomenda zvakare ndofunga nhasi ndakuigirai chirongwa chamunofarira turning point from prison to progress ndofunga vazhinji munoona chikupa chirongwa ichi chiri mukati memajeri akasiyana siyana maprovinces akasiyana siyana asi nhasi unotati aiwa regai timboita zvakasiyana nezvatinoita mazuva ese nhasi uno toda kuenda kunoshandira vakomana ava kana kuti madzimai aya kwavanoswera mushure mekunge Zimbabwe Prisons and Correctional Service yati aiwa iko zvino tavandudza takumboita mapartnership nemamwe macompanies kana nemamwe maorganizations kuti tinyatsoona kuti toshandidzana sei pane zvese zvatinge tichiita saka tati aiwa regai nhasi uno timboenda paChloride Zimbabwe muno muHarare kumaindustry uko vazhinji vanokuziva nekuti paExide panogadzirwa mabatteries ndo pane vamwe vakomana vatinawo pano vabva kuCentral Prison kuti tinonzwa kuti zvakavakoshera zvakadii mapartnerships aya uye kugara kana kuti kushanda kwavari kuita vari paChloride zuva nezuva zviri kuvabatsira zvakadii mukugara kwavo mukusevha kwavo vari mukati mejeri. Nhasi ndina mukoma Dickson vandati aiwa regai ndimbonzwa nyaya yamukoma Dickson pamwe chete nekunzwa zvakare mabatiro avari kuita uye kuti danho iri vakarigamuchira zvakadii. Mukoma Dickson makadii? Tiripo makadiwo. Aiwa ndinani sene mndiyani? Msodza. Msodza. Mushande kupi? Mtoko. Mtoko papacho kumudzi kukotwa kubwa. Aiwa kwaNyamakura. kwaNyamakura. Chika pa corner store. Oh kumusoro. Pangu mtori neighbor yangu. Bosi ndo kwangu chaiko chaiko. Bo. Naiga. Aiwa tinotenda. Makaberwa mugore ripi? 99 16 February. 99. Oh, okay. Mama to nemurere kumba. Mama ne vana vangani? 2. Zvine mudzimai. Kana mama siya mudzimai. Mudzimai nasiya. Mami naye. Aiwa tinotenda Mwari. Ndida kunzwisa mukoma Dickson. Tasangana nasi panapa. Tinosangana kuCentral. Tasangana pai. Panapa. paChloride Zimbabwe. Ndida kunzwisisa mukoma Dickson. Muri pano paChloride Zimbabwe. Zvakafamba sei kuti muzosvike kuti nhasi uno tasangana mukoma Dickson ubva kwaMutoko uko kusangana kuno Chloride Zimbabwe? Kuti izosvika panapa. Naishanda kwaivhisi. Okay. Kuita zvekutengesa huku. Sandimana ndashandira. Tengesa huku. Munhu akazotanga kushandisa sei? Sandibhadhara. Apa muri kumberera kudya. Ndakazoti paakazohodha dzimwe huku kutengesa. Ndabata chi? Ndabata mari yangu. Okay. Mabata ngani? 1005. Mari yenyu. Ndikanika kubata pandikatengesa huku. Saka yakabva nomhangara chinoita sei? Ndamubira. Okay. Makatora huku dzakawanda sei? 300. Mamadha makafanira mabhera. Oh. Okay. Zvazodii? Adalo anisungisa ndamubira. Ndakatomogara nofunga wiki. Saka batwa nepolisi. Polisi vakazondibata. Chinzi wakabira munhu so. Yaani ndakumubira. Ndakakumudza ndaita sei? Ndabata mari yangu. Ati yakasiyana ndaita sei? Ndambira. Tozarara kuchitokizwa njere chitu. Ndakoti. Makabatira kupi? Kopi. Okay. Awa ivinzi iri muno muHarare. Iri muno muHarare dhize kopi ko. Okay. Batwa kopi no. Kana zvadze kutanga ri chitu. Ndikuite 3 achidrenga ndakoti.
tinobvunza koti chinobvuma ndomatongera ndakaziva makanzi makapiwa nguva yakareba sei koti koti ndakapiwa 20 months ndabvisirwawo ndasara ndini 12 ndo zvandikupika izvezvo saka musofa magara nguva yareba sei sofa ndagara 8 months 8 months oh okay muri pacentral pacentral mapiwa 20 months makanzwa sei muri mukoti zvakanzwadza ndasiya kuti vana vangu vachida dii makura sei vanayo izvezvi vaine ma3 years matwins batu shosho angasukise pabatu Ndaiga makazogamuchira sei mutongo uyu kuti muzoti aiwa ndo zvatoita habe kutanga munhu takamutazozinzwisisa ko zinasana muusangana nazvo uone azvaka munhu akazonaka kuti munhu anomudzikira zvichikaenda tomucheni ndatokona kuti pane kutamba ndezvo zvatikuku ndatanga kutogara jeri kuyakuya chiona zvikuita vamwe titasei tichienda kugadheni kuenda vamwe titasei toda zikupinzwa interview muna July 1 July batikatanga kuya tanga kuya kuno izvezvi samani nguva yareba sei kuya pane 7 months muchiudzwa kunzi iko zvinotaura kuti mumbonoshanda kuchloride napo makanga matombooneka experience yekuzoti mandiri kuenda uko kanesi tida kuno zvakakunzi akomana toda vanhu vakavimbika vanhu veshanga tozipa tichida panapa apane umwe akomana vaimushandiro panapa ndovakatanga kudzidzisa mabasa zvoitwa so basa racho risati netsa watobata basa tanga kugona basa mauya panapa zuva rekutanga masvika ndopachloride wakomana tichange chidai makabatwa sei uye makagamuchirwa sei nevanhu vamunoshandira vacho votozoti zvinonetsa kakugamuchira kuti munhu auya apa munenge makapfeka mainfomingi motonzi avakomana ndikafarira vatigamuchira zvakanaka because of vanozvinzwisisa kuti munhu mupenyu tomasangana nemasituations akadai vanozvinzwisisa kugamuchira zvakanaka vatigamuchira zvakuti mushando wedu watotapana toshanda tori free koza nitokoziva kuti zvinhu zvinoita sei zvinokuitika muupenyu vanhu vanga vachikoti akomana kosi kune vamwe vatogara navo vanhu vanyatsopara mosachedzeketse toto vamwe vasina kupara vachikoti akomana shande zvakanaka seita zvakashata saka muri panapa pamafamily wiki dziri kuere muri kuzokuonai muri nevajeri vakurera nacho atotaura naiga aiwa tinotira vasikana vakomana okay mapinda ndozoti zvinhu zvinenge zvakaoma sekuti mhuri yainenge ichiri diki mudzimai ndangariro zvakakoshere zvakadii kuti mubve kujeri muye kuno for 7 months muchitoenda kumba tozoti pana munogona munopedza nguva pana topedza toya na 6 pavaitoisika na 6 kana 7 topedza na 5 na 5 ende vanhu vese mabasa vanenge vakuenda kudzimba mosvika kurwa vatogara totorara tatomirira matsenga aitodzoko kubasa ndozvatofarirawo hauzokoswera wakagara uri sideway oswera uchishanda uchita sei zvichitofamba zvichitopera asi zvakakoshera zvakadii danho iroro rakakoshera zvakadii pane kuti mugare tozoti kana mukati meusunga unenge uchidzidza vane maprojects avanenge vachiitawo akasiyana chandikafarira hangu kusvika panapa zviita zvemabattery breaking izvi nekuzoratidzawo mumaindastry mukati makatitenderedza afara uzive kuti mabhatiri angu gadzira so iri basa remaoko ako iri okwanisa kukuraramisa nekupwanya mabhatiri nekuziva kuti tobvi inofamba sei izvi zvacho zvinogumwa izvi sai zvinofamba sei ndakuziyawo zoti akabuda panze zvekuita ichai kutangira ipapo ndo zvandikafarira zvandikasimudziro neprizoni kuti okusaidi kutoo nemabasa ndoitwa atotokwanisa kuraramisana tu aiwa kuseka zvedu ndida kunzwisa process yemabhatirizi aya kuti rizosvika pakuti pane izvi zvokupedzisira izvi
Inenge yatangira kubozi kuona kuri kupwanya zvinhu kuzoya uko. Zvinofamba sei? Kuti izosvika pakuneswa njizi. Batiri amona batiri rinenge isati ravhurwa. Ndiya. Origadzika pastage, otema orivhura muvharo wewe. Orivhura muvharo nemapini mukati. Okay. Mapini asa mapini anomarwa nedemo. Otaze opini nuka. Otari guma reso. Okay. Tari guma tenjika zviri mukati izvo. Alright. Nononzi mutobvo wacho ndo maseuzi acho. Alright. Mwacho zvitwa nemukomana uyu. Ndikumuona kauya ari kuvhura chivharo icho. Achivhura kuvhari gadziko kuvhura mapini. After mapini unoenda pana mukomana anonzi Guma wamugona ari pane izvi. Otanga kuti tase. Saka zvinozoenda kupi? Ndizoti taane button 1. Taane button 1 zvichibva ipapo zvinoenda kunonzi finish. Urikuenda chivhitsi chamaona chachirapa chafuta icho. Pazvinonobikwa mumoto. Inoita liquid, inoisa ma10,000 anoisa ita liquid. Kugadzira mabhaa. Mabhaa ayo ndiwo anozokwanisa kugadzira masales manyowa. Oh. Saka zvinozoenda kupi? Izvi manje izvi. Zvinobikwa futi izvi. Panapa awo ashandisa izvi. Vane ma-chemicals anogadzira zvinyowa. Izvi zvinozostora vane vanogadzira ma-chairs, zvakasiyana siyana. Ndiwo vanozostora izvi. Okay. Matatarisa ndifunga jeri ekare vazhinji taiziva riri jeri rakaoma. Kwangu kusina zvese zvokuuya panze kuChloride Zimbabwe. Rakanga rikoti jeri kana wapinda. Ende zvokushanda zvaisaitwa wazozviona wakumba kwenyu. Ndichakunzwa musiyano wamaona iko zvino jeri rani correctional service nekare risati rani correctional service. Musiyano wacho wamukuona uri pari? Musiyano wacho ndoona hangu inini. Jeri hacho chinhu chinoita sei? Chirwadza. Ende jeri chinhu chekuti zvamai manje kuruno wafanira kukorekta ma-mistakes ako ese awaita unyatsopinda murodi jeri chaiyo. Ona kuti jeri wasaenda ubasa takwasaenda ubasa kuswera tichishandawo todzokera jeri chikwadzereso tosvika torarawo tokuita mabasa tichase tichienda. Kudhara kwakusina zvese zvatikuita. Kwakusina maswera makavharirwa. Naona kuvhurwa maona zuva kudzokera mukati. Chapera. Saka ndozvada kufarira kuti zvaita se zvakachinja. Kwazi awega wakopinda une matambudziko akadai so wakatadza uniform warambidzwa mabasa akadai so. Ndizoti munhu uri kunyakaita sei. Chikumbiro chenyu kuZimbabwe Prison and Correctional Service chozoti zvinogona kuzonetsa zvakare kuzotsvaga mabasa mabuda. Zvichida unonga kuti necriminal record anichi. Chikumbiro chenyu chakatarisana nemabasa ese amakuziva. Wosvika pano unobva kuti necriminal record apa ivo vashandira nguva yese. Chikumbiro chenyu ndechekuti kudii chakatarisana nekuti kana makuzobuda makuda kutsvaga mabasa ngazvikuitirewo nyore zvamungade mimi. Chikumbiro chenyu chii? Chikumbiro changu nemhuri yeZimbabwe ndechekuti kudzidza ndokwandakatoita. Handifambire nzira futi dzakashata dzandakada kufambira. Ende ndakabudawo sizvana ndichaita sei handichabata nditore sinoita sei sinopiwa. Ndada kushandawo zvangu kana kundotsvagawo basa rangu. Shandiwo anenge aida kushandawo neni ndiwana kuraramisa mhuri. Saka pahuku idzi mamatotengese? Munatotengesa. Nzira yanga yakwana here 1.5? Yakakwana kozi makeji. Okay. Makeji. Saka totengesa, ngototengesa kupesa mari pacho. Pawani. Mari unoitesha pawiki. Saka mwana usiyana na order huku. Aniko anogarawo. Aigara kuStonebridge. Zindaiziva kwandinodzivharira kana kasviba kubvisa makeji nonorongedza ndichienda kumba. Ndifunga muna kuzoona makamboonera mukana wekukumbirana urigiri zira makotsi makambodhumana? Kati motaurana naye uona kati munhu akakaomawo zvake musoro akati aiwa mbonopika dai usina kuitora ngati aona tokwanisa kukudzoserai kuti uzotaura kuti akane mari yangu mukoti awakwanisa kuzvinzwisisa because iye akati ndakamuita sei ndakambira. Saka mafamily wiki muri kuya? Muri nouya mukadzi wangu nana vangu namai vangu. Vangatoenda namukoma vanomhowedza ndiona maSaturdays, Sundays. Kurudziro yami nayo kune vamwe vanhu iko zvino ndisingatozoti kubhadhara kwemabasa vazhinji havasi kutobhadhara but vanhu vari kungoenda ndikuenda kubasa mari dzacho izvezvi vamwe vane mari dzema 2 years dzabhadhara.
kurudzira muinayo kune vanhu vanogona kuti murungu asondibhadhara ndafunga kuita chakati chinozogona kumulidha zvakare kupinda mukati meusungwa. Kurudzira muinayo vangava vechidiki vezera renyu vangava vakuru because munhu wese ari kusangana nesituation iyoyo. Kurudzira muinayo ndekuti kudini? Kurudzira ndikatope inini ndekunoti munhu kana uchoshandira wawo zvakanaka hausi kupirwa mari yako usita seshandira zvakanaka uchipiwa mari yako yakakwana ufanira kubhadhira munhu zvakanaka. Handiti kuti munhu asazokufungire mweya usiriyo because of munhu kuti ashande anenge ane chinango chinoita something. Munhu ada kuchengeta mhuri, mumwe ane zvaanenge aida kuita. Saka toshandidzana zvakanaka, toshandidzana zvakanaka, kushandira zvakanaka, ukondibhadhara zvatinenge takaita sei takawirirana nenguva inenge wakaita sei wakataura kuti ndibhadhara. Ndokurudzira ndowapa. Saka muna matambudziko amusanganawo pana? Matambudziko hatikati matambudziko matambudziko atizomashaya because toshandira masiti iye nditinayo but asidi imvura inongotapikira kwacho acid sezvo tagara pana tokozvinzwisisa kuti hapana protection inoita nodiwa tokozvitaviridza taviridza. Aiwa tinotenda ndikana mune mashoko okutenda vana mbuya nasekuru vari kukubatsirai vamurugara nawo sendikawo pamwe chete nedzihama dzakakutorai nemaoko maviri vepano paexide vakadai uyai tishandidzane. Mashoko enyu ndekuti kudii chibhedhlera? Nditenda manager panapa musagunda wakwanisa kutambirawo nemaoko maviri wakwanisa kushandawo semushando waticha panapa chivatenda sikaite mabasa tikazodzidzawa hatagona hatakuziyawo kutenda zvekare anasekuru edu nanagogo anotichengetedza kwatogara anenge vari nesungwa zhinji chivatenda vanokuchengetedza kwavanotiita nekutidzidzisa tisapare kuti mhosva chivatenda. Aiwa tinotenda mukoma maita basa tikushuvirai urombo rakanaka kuti pamunozomunobuda teta kutozoyawo zvida kukambani kwenyu kuti mukoma takambosangana gore riyani tinozvitenda izvo naika. Aiwa tinotenda maita basa mazvinzwira mhuri yeZimbabwe zvavandinawo pano ndemukoma Dickson babatu sekutaura kwavaita vakati ndakasiya matwins angu kumusha nekuda kwechikonzero zvakasiyana siyana zvakasiyana ndipindewo mukati meusungwa mandaishandira hanakwanisa kundipa mari yangu ndazotorawo zvandaifunga kuti zvinoenderana nemari yangu ndisingazive kuti imhosva yandiri kutopara asi vaine kutenda kukuru kuZimbabwe Prisons and Correctional Service nemapartnership avari kuita nemamwe organizations nemamwe makambani kuedza kubatsira upenyu hwavo kuti huende kumberi. Ndofunga muri kuona kumashure kwangu mabasa ese avari kuita kupwanya mabatteries iko zvinova kutoziva maprocess acho zvichida pavanobuda havachadzokere kunotora huku dzevanhu havachadzokere kunonetsana nevarungu vanenge vatondivo murungu vakutoshandirwawo vakutodzidzisawo vamwe vanotevera zvichida vandozosiyawo legacy takutoziva kuti aiwa apa panoziva Dickson chloride Zimbabwe hatiziva kuti inenge yakunzi chii by that time but vanenge vakutokwanisa kuzviitira mabasa emaoko vanokwanisa kubatsirikanawo vachibatsirikanawo semabatsirikano avari kuita. Munhu wese ane history, munhu wese ane kwaanobva ichazenge yava nhoroondo takutozosangana zvakare panguva inotevera. Tiri pano paZim News TV kune vanoda kubatsirwa kubreka mabatteries kana kune vamwe macompanies avangadewo rubatsiro batai Zimbabwe Prisons and Correctional Service mapublic relations offices avo ari open kuti muuye mubatsirane vanokubatsirai kuprovince kwauri ikoko zvese zvaunofunga kuti ungade kuitira kungava kuvaka kungava kusona zvese izvi vanokwanisa kukuitirai. Zita ndinonzi Elizabeth Nyagwe ndichiti chisarai. Kukuchingamidzai kwatiri kuita pano paZim News TV Zita ndinonzi Elizabeth Nyagwe takukutendai netsigiresi yamuri kutipa tikona muri kusubscribe muri kulike muchiramba muchikomenda zvakare. Ndofunga vazhinji mune chirongwa chamunofarira chekuti mukapedza mazuva maviri matatu musina kuchiona tinonzwa mafoni orira kuti turning point from prison to progress yava papi ichitoti aiwa pane zvatinge chimbogadzirisa zvishoma shoma zvichida pane zvinenge zvichinetsawo zvatingakwanise kukudzai pano asizve nhasi unotati aiwa regai tishanyire hama neshamwari dziri kushanda kumaorganizations akasiyana siyana kumacompanies akasiyana siyana tinovanzwira kana kuti tinovaona vari panzvimbo vachitoshanda kuti tinyatsonzwisisa kubva kuvakuru vemacompanies iwayo kuti
zvanga zvakavasunungukira zvakadii kana zvanga zvakavaomera zvakadii kutanga kushanda nehama neshamwari dzinenge dziri mukati meusungwa. Asi kana suno tauya paChloride Zimbabwe, asi vazhinji mungazive nekuti kuexide kumacompanies kana kuti maindustry uko kwatati tegai timbonoshanyira company iyoyo timbonotaura nageneral manager vakudzai pasi panodya timbonzwisisa kuti danho rekutanga kushanda neZimbabwe Prisons and Correctional Service rakauya sei uye rakagamuchirwa sei nevamwe vavanoshanda navo. Makadi vapasi panodya tiripo makadizve aiwa ndinandagona iroshedza sari magona chaizvo naika aiwa tinotenda ine kutigamuchira pamusha wenyu. Thank you so much. Aiwa tinotenda. Ndida kunzwa kubva kwamuri just in brief company yeChloride Zimbabwe ndofungwa vachinji kuzoti paexide muchidimbu company inoita nezvei uye yakatanga munguva ipi? Notenda zvikuru company inonzi Chloride Zimbabwe kana kuti Exide company inogadzira mabhatiri tinopa moto kunyika inoshanda kumamotikari inoshanda kumasolar kana kuti kumaindustry kumaforklifts kana kumapower stations kwangosiyana siyana. Company yakatanga kuwapo in 1952 ichigadzira mabhatiri muno muZimbabwe in 1952 but iyo yakatanga kudhara outside munyika yedu yeZimbabwe. Saka tinofara zvikuru nepartnership yetinayo nekuti tinoona kuti zviri kuvandudza mashandiro etinoita nemaresults etiri kubudisa nemabasa etinenge tichiita nearrangement yetakaita neZPS. Saka company yedu ine nutshell inogadzira mabhatiri angava edzimotikari which is automotive, angava masolar battery ekuita kuti wane moto mudzimba kana kuti maindustrial batteries anozoshandiswa kumutsa magetsi kana kumaforklifts kana kumamines nekungokadaro. Saka munokwanisa ndokuya kuzongokuradza yanyu mabhatiri acho anenge ari muno semasymbols nekufamba kwenguva. Aiwa tinotenda. Ndofunga tisati tasvika pakutaridza mabhatiri toda kunzwisisa urongwa uyu posozoti kunzoko kune vazhinji vakadzidzira basa iri. Chakazoita kuti muti aiwa isusu regai tinoshanda neZimbabwe Prisons and Correctional Service chii pozozoti vazhinji vanototya kuassociate kuti tingadedi kuassociate zvichida nemashefu atotamba nawo mukati muzuva nezuva asi kuti tizosvike pakushanda nevasungwa ndofunga vanenge vaine mazita akawanda vanenge vachidaidzwa nawo. Chakazosvika pakuti aiwa regai isusu Exide tiende tinoita partnership neZimbabwe Prisons and Correctional Service zvakafamba sei? Ndinotenda. I think mubvunzo watobvunzayo takatombozvibvunzawo kuti zvichazoshanda sei hatizotemwi here kana kudzingirwa and so forth but I think takanga tatoona kuti arrangement iyoyo yakanaka. Takatobvunzawo mubvunzo at the beginning when we started working together but our role also as Chloride Zimbabwe tine responsibility, corporate social responsibility. Yekuita make sure kuti vanhu vakadaro kuti vawanewo zvokuita and see how they can be rehabilitated in the community. Mukushanda kwetaita nawo hatina kuwana matambudziko akawanda nekuti vanhu vacho we've worked with them so well. Petakatanga tatine vanhu vashoma tikati aiwa wedzerai ngakuite double nearrangement neservice level agreement yetanga taita. Company yeChloride Zimbabwe ine maprocesses akawandisa sterek. Saka vari kushanda in part of the process inoita kuti at the end of the day tizowana bhatiri rinenge riri complete. Saka the work that we are doing with them and also us iwork yakanaka yekuti hatina kumboita dambudziko rekuti vanhu ava takazonzwa kuti there are some criminal activities that are happening. For your own information, vakomana vedu kutoshanda navo pano ka inini motikari dzangu ndinova kugeza pendinouya panapa ndinotosiya zvino motikari. There was a time ndakatomboti rega ndisiye makuponi ndichiona vanongorongedza zvinhu zvacho zvakadaro chero kasiya kana mari havatore ndiona uzongati wako ungazovati thank you. It's a thing that dangocheka kuti vakomana ava vari faithful kusvika papi but we have seen kuti I think this exercise has actually helped them to understand kuti zvinhu zviri kufamba sei industry and we are relating with them at certain challenges nekuva integrator and the rest of the team. Ndoba ndada kunyatsokubvunza ipapo kuti chokwadi here pozozoti vanhu vakawanda ndovati vakomana vekujeri ava vakapinda vamwe vacho vachiba ka unotakura mabhatiri aya munoziva kuti unotakura tumwe tunhu mukati saka panada kunyatsokubvunza kuti muri kudyidzana navo sei ivo pachezvavo tomboisa organization paside tomboti ivo pachezvavo personally
pamuswera nawo paya vanhu vakaita sei unhu hwavo bozozoti vamwe vanenge vachiri kutya even pakambani munogona vagamuchira sageneral manager but vamwe munoshanda navo kuti aumanaka musasiye zvinhu izvi zvinogona kutakurwa but so far ndatonzwa muchiti makatozowedzera kuti aiwa vakomana ava katibei futi vamwe. So far we have not faced any challenges with them. I don't know the criteria that the prisons use. Maybe vanenge vachiti ava vandu vanoita vane unhu hwakanaka, but I will tell you some of them unoti uyu akapara mhosva yei, because they are so soft and calm and they've worked and integrated. Vanoenda kumalunch neteam yedu, we have got 400 workers here, so they integrate and relate well with others. At certain points instance ekuti vakomana vekuprisons vakonaiva nevashandi vepano to do a certain activity asatambonzwa instance and we have not faced any challenge. And I think the good thing that we also appreciate is even mashefu avo eku-prisons, I think you can actually tell that there's a level of discipline that has been installed in these people and a level of respect. Kana shefu wa prisons varipo vachivasupervisa vachiona and they work and adhere to protocol and procedures and the instructions dzavanenge vapiwa. So we have seen a lot of discipline even in terms of the way they work and in terms of producing required output chaiyo, because as you know kuindustry unoshanda tichita zvinhu zveoutput. What are you producing at a certain period of time? ndo zvinodetermine payments, wage and so forth. We have actually seen kuti these people kana vatova pabasa vanenge vatori pabasa. I hope you will find time and see them working. Vanenge vatori dedicated and working so well. Yeah. Ndofunga kune vamwe organizations kana companies so far achiri kutya. Ndofunga sekutya kwamaimboita pakutanga. Ukurudziro yaminayo kana kuti message yamungade kuvapa kana kuti toti kuvakurudzirawo kutora kana kuti kushanda kuita partnership neZimbabwe Prisons and Correctional Service nemuono wavainawo izvezvi tobvisa sei muono? Pakutanga tatisingatyi but taingo mamuneka muka perspective kangonzwisisa kuti because we believe kuti the process kuti izotoitwa panenge patoitwa due diligence changu nongoti kuda kungounderstanda. I will encourage other organizations to consider working with the Zimbabwe prisons. Number one, not only for prisons, but wakomana, I think if you keep them busy, when someone is busy, mind yake aisonyeni kufunga zvimwe zvisina nebasa rese, and kana achibuda, I think akuenda kundoita normal life, anenge agoziva kuti for me to earn I must work, for me to get this I must produce, not to get in any other means. So I think it's not teacher ivo vakomana yakuti to produce you must work. Like what I'm telling you, vakomana vanotogeza motikari. I know kuti maybe dastovomidzi, but they wash the cars. Vanganongati $2-3. They know kuti output yakonzeresa kuti ndiwane this. I think that's the most important thing. Kuti pavanozodzokera kuita integrate in the community, vanoziva kuti kana kuri kuba hazviwanikwi ne shortcut, but you have to work for you to get the neck. Maybe last question andinayo ndekuti zvoitwa sei ndaona ini makwanisa kuvagamuchira panzvimbo bozi mukuswera navo zuva nezuva, but kune vamwe vanhu even vari kudzimba hama dzavo chaidzo kana macommunities akavasurround vanogona kutadza kuvagamuchira vachinge vadzoka masita haasi kupera vanorepa vauya mbavha dzauya havasi kukwanisa kuvabata sevanhu vavanoziva kubva vachitanga kuvazvara kana kuti vachitanga kugara navo. Zvamunofunga kuti zvingagone kuitwa zvichida kuti vamwe vapadhuze nekubuda, vamwe vanogona kubuda nguva inotevera, vamwe vanogona zvichienderana nenguva yavo. Ndoda kunzobva kwamuri kuti ndezvipi zvingagone kuitwa kubatsirana nevanhu ava kuti vakwanise kuzonotambirwa zvakanaka, kungava kumusha, kungava kumacompanies avanokwanisa kuzonoshandira after vabva pano paexide. Yeah, I think the most important thing is the messaging iri kutoitwa iyoyo yokuti kuti kana munhu aenda we call it kujere haasi kungondovharirwa, but it's a correctional institution. I think that messaging, if it's put across to the community, kuti no munhu akutendera kutoita rehabilitation achiticha kuti how can you
coexist with other people. I think that messaging ikaramba echienda kuvanhu inobatsira, and also the onus is on them, prisoners acho, kuti pavanodzokera ngavachiratidzawo kuti surely there is change, because we should not fault people to think kuti munhu yakamborepa anogona kurepa futi, but then the changed behavior that people will begin to see, it will actually help. So I think what is key is let's put the message across, and this is what chitora vangu vanhu chiva employer pavanodzokera vandoshanda zvakanaka, the message goes, and ivo vanhu vachona vanenge vasungwa pavanodzokera community, they should also show good behavior, because haungotanga kutrust vakawanika. There must be some certain actions or activities zokuti uzotrust wanzi awe ndogona kumusiyira zvinhu zvaandiitiri zvakati, ndogona kumusiya achitamba nezvinhu zvaaiti zoiti zvinhu zvakaipa, but then so it's really depending on how they will behave even vabuda zvichiita collaborate nemessaging munenge maindisa out. Mashoko enyu kupesera ku Zimbabwe Prisons and Correctional Service ni partnership yaminayo so far nekufara kwamuri kuita nebasa rokuitwa nevakomana panza. Mashoko enyu aminawo ekumatenda ndekutudi. I think tidangoti ku Zimbabwe Prison Services tinotenda zvikuru nebasa ramuri kutiitira nekushanda kwedu kuita navakomana ava nemaresults avari kutipa, tinofara nazvo. I continue with that work because zvinenge zvibatsira not only prisons but zvinenge zvibatsirawo nyika ne such good work. So we appreciate the work that we have done, and what I can say is we are going to continue to work together. We will actually require more people from prisons kuti vauye vazotibatsira mabasa isusu tichingobhadharawo zvinenge zvifanira kubhadhara like that. So this service is not for free, saka itori service inenge ichitobatsirawo even kwatiri, even ichibatsirawo prison. So we are happy and we will continue with the relationship. Aiwa, tinotenda vapasi panodya maita basa nemukana nenguva yamatipa. Iko zvino tichibuda panze apo tinoona vakomana kuti zviri kufamba sei, bosi patamboina machiti aiwa iko zvino tichiri kumbodzikisa pamunouya tinge tasetenda kuita basa kana taiwa regai tipinde mukati patinodzoka tochinyatsoona muchiita basa bosi zvokuti mutudze nemuromo pamwe muri kuitirwa panapa. Tiona kuti shuwa vari kurova basa. Aiwa, tinotenda. Mazvinzwira muri eZimbabwe tiri kuno kuChloride Zimbabwe, vazhinji vanokuziva nekuti kuExide kwatatiga itishanyire vakomana veZimbabwe Prisons and Correctional Service, hama dzedu dzikurarama dziri muusungwa, tione mabasa avari kuita vari kumacompanies, because vazhinji tajera kuvaona vachiri kudzidza vari panzvimbo kwavanenge vachichengeterwa, asi iko zvino vane mapartnerships akasiyana siyana zvichienderana nekukura kuri kuita mabasa kana nekukura kuri kuita maopportunities, kuti aiwa iko zvino wadzidza but hatisi kuda kuti urambe uchingodzidza, handei unoita mabasa aya kumacompanies zvizoonekwawo ugosiyawo signature kuti aiwa pamabatteries akaitwa mugore ra2025 munguva yakadai ndini ndakanga ndiripo. Hazvizikanwa zvichida pavanobuda Chloride inenge yakutoziva kuti aiwa takanga tina ningi panguva iyi paanozotsvaga basa vachamurambire nekuda kwokuti tongoti attachment yake anenge akaita pano kare. Zita ndinonzi Elizabeth Nyaga ndichiti chisarai. Tinakumbira mumwe Kumuri yeZimbabwe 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 tinakumbira mumwe mukana.